Right. Nasi tablesswa. Tablesswa newedu wemudanga unokumsiya kati Geto Crown King. Akabva kuenda mai manje kuCanada wakatisiya tiri kuno kuZimbabwe, pamunokosiya kuZimbabwe. Toka tingoda mablessings. So mablessings atenjingochemera auya nasi. Saka munhu wese akatumirwa mablessings ake aripo. Anokangorisiva mablessings ake nchidetsera. Right. Chatakada Blashekom wakanzi hanzi tope 50 US. Hey. King. Thank you very quickly. Ni Blashekom digital elder. Akuzi kuti ndabhenda ndakasitana singa kunocheka ndabonda pika. Unomaika zvauri kuita izvi ticharohwa nevanhu nemamisero. Nhasi tatangida kuvhunza zvikanzi vatanga futi asi hapo vanigata hipo tiri tega tine tsoka footron asi tiri kungohodha nemaoko nemakumbo vachinoona ana Clinton vari kunotora netsoka. Thank you mwana wamai. Thank you very quickly. Thank you iwe kaiwe rambodaro shamari yangu. Right. Sokoto hapo nasi anzaira maweeks. Manyambi mablango vaita bhoma blango mabinox maita bhoma simbisa zvaspaka mowedzera mwari ngawedzere pane yabhiswa zvirame zvichiita vavengi vakurwadziwa vakawanda vafuka tikada tiri mukati kabhozi mastone throwers vakachifanira kuenda kupolisi but still zvaramba maita bhoma blango rama makadaro Chakauya Maria wefa njwara. Maria wefa yavepo futi masoro. Yavepo. Di 50 mablango. Andikati mpana kana kuti bloods but ndozakaenzana. Anditi present ndotanga kusvika. Ili musowa wa June ndikutanga kusvika 53. Unosvika musi wa 24 November saka uri mufana uketa mfano wami mumwe wangu plus wanditipa stera yekustanimbi arugekula ire Claxida waigeta vaibhoko limbi ukuinwa chimbi nafuke ndakabhulonchokwakati ngirigese plus mfano wami ka asandapedza ndichine hasha dzekutaura chimbopa vamwe nguva. Aiwa maspaka ina ndingatenda kuzosvika kuri because akasipedzera pane zvimwe zvichatozouya tozviziya. Hai, this is just the beginning. Saka tichaanzwa nekutenda. Thank you, our own son of the sun. Madman. Thank you. Madman. Ndichipoto arutaura. Hanzi 50. Kotwera mai vangu. Ndokutenda. Zvinhu zvakapresa kudai izvi. Ndikushupika nemaschool fees. Ndakutoendesa kuchikafu ichi. Ndakubadzwa ya. Unambokadaro kutwera mai vangu. Wakuita kunge Josefa chaiwa mbebhiri uyu akachengeta mhuri yese. Ndambokadaro. Amen. Ugare garuwande. Alright. Joshua pane 10 akanzi tuma board blend yake. Joshua pane 10 yako. Then ipe shikuti anzi ipe 10. Saka yochipa pe 10. Ma board blend agaru. Thank you, Ensam. Thank you, Shuta. I thank you for everything, the support and everything, and encouragement. This is a good thing. I thank you for that. God bless. Thank you, Mablango. Thank you very much. Thank you, Ensam. Baba, Matwins. Uloma baji.
50 manzi pita 25 hanzi rokutenga grocery 20 yore 20 mesa ma 5 bomi saka chaenda ku grocery tinotenga aiwa maita posteri zvakadaro rugare chateterera king mbuya makasi zvimbimbi vanozvimbimbi chete munoziya mino matirenyo ndemapiritsi ebp ini ndangotenda minox zvikutadzwa nevakawanda mwari ndaawedzere zvakutiitira zvakawanda handigoni kutenda azvitaro mabhias tinawo mablango muri kuda wani kana kuti muda 2 tokudirei 2 auda castle iwe chapa mukadzi waBoris hanzi anozobhadhara ana school fees atichi aida basa izvi zvahapo then imwe hanzi tenge madrinks kuyako 2 macrazy yangu ndatesa mumba iyo maita basa amasimbisa yakatozvikanganwa aiwa amasimbisa hayo anotenga nezvematitira because hey takutoona kuti tita sei nemaridzi hanzi maridzi kai kusazoshandisa zvisina basi shandisai zvine musoro maridzi because hatizivi kuti imwe choyariri pamwe zvinonogumira ipapo mablango apana kuti anibonitumira kana 50 unoziva 50 dombi iyi 50 dombi hapana Bolato amabhias aripo zore mabhias zvabona mablango tenga sipo takanzi tinogeza nesona nawedzera takunotengawo protect nepamole aboma blango namofanta musipo so aurambe zipimbi mabhodhoro ndikuzoda mabhodhoro hamuna zvino zvekutaure mablango kumbotaura unoonaka kutenda kwatoka tichatopererwa nemashoko ekutenda tikutoita fange iwe uripo padhuze nezvawaita manje munoona fange zvawaita nhasi watidzipa wati rosha kuti tifemimbi mablango iheavy pane madinga eda kuti bresa ka but hatisi why isu tinorosvimbi vaida kuti dzipimbi vaida kunyangira musoro apa ukazobata kambe ndatadhiba nyado nyado pane yake batone ndini ndandauya kuti tiningirini adzaenda kubonya angacha kusvika chapa yake hadzi 25 yake 25 ndiasotaridza because apa hey mundajambose but pane yake 25 zipimbi asi haangambokanganika because ndo matishets akanzi ghetto crown matishets akanzi ghetto crown king thank you ghetto crown king please God God bless yes almighty and atimire
Kama terapa tu Waboya baba. Uye ipapo. Jimbo. Zimbere. Rezemba na. Ipo madera murisese. Muje mninga. Madera munaodishi. Ndisina kunezogutsikana muchicheketile unezvipi kuni vari kupi zvakungoti ndikunotonhora vakadzokera hanzi kuri kutonhorera ndachiona kuti uri kupisa aulave kudzokerera ndonabva kudzokera padambodzokera kuri kutoronto chando chandotoronto kune firiji but manje madhi vari kuti kuda katanga adaji kutaura kuti madrugs imwe yalow profile ndakasiya madrugs yalow profile yangori vadoro che amaenda kuti kadumbo kemasupa supa vakusenseni hanzi supa ine majarini kuna baba ndinoda iri hopo Zimba. Arambe. Right now, tapuwa 50 dombi. Ndapuwa 50 dombi, wamapuwa 20 dombi. Na madman. Thank you. Na Ghetto Crown King. Ghetto Crown King. Saka Ghetto Crown King, Jaja Ita. Akakuwa kuda is now yabo jensi. Arguira, isso ukawira nezubo. Shoot. Chete. Ghetto Crown King. Ukuziya mzee bebe. Anditeka mbotadza kumbowira. This is the real sound of the soul. The real sound of the soul. That's what we're gonna. The real. Heavy. Heavy. Anti rosa wa fly. Umbuka. Fly minutes. Una super. Ayo, at least is more. America ariko ku Chando ku Toronto ariko ene mahoni anze hawo. Honeypot. Honeypot. Hewo. Onzimbe mnazo ere. Ndimbe. Magomba, all I want to say right now is, please, can we make a session for Silverstone, reunion for one session? Yeah, Jackie B, Junior D, Smiley, after COVID. After COVID. After COVID was I didn't even Thank you. Thank you. These guys are Thank you. Yes. Mad. Yes. Love Dara. Mad and bad. Mad and bad. Jaja bless. No mal. Hey, Jado. Ah, jambre. Imari. Asi sure my 25 in China after the list. I'm dreaming. I'm painting. What's happening? Yes, I mean, I'm going to look at 5 months. This is all over. Thank you. Son of the soil. Thank you, my Blanco.
inoda panoziya yaimoja machoya aurambe Fana phone call manje hapo. Fana phone call. Biarage, please, biarage. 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 Vamos! Usala zisheti, aukuza. Chop. Muraze. Banda botoro boys. Zamire boys. Wama tukwenda grocery kama imagine. Boys. Boze kuti. Muchekerwa kudaga muchekerewo sauti yakawanda da sauti. Nemtwini wako, twenda nemtwini. Ona chimbotunza pano kuda gafa chimbovaudza kuti Madnito. Zvike ndakakuita vile. Aya, ndira tuti madzingina mbakai. Aya. Selasi. Inorana dzukule bibi. Aya. Godi. Real bad and mad. You are a mad man. Yeah. You're real. Mad man. Yeah. Hakuna. Another zwandiitira man. Hakuna another Son of the side, thank you. Wala one sip. One sip, wewe sana. Hama dzemukadzi. Hama dzemukadzi. Vanokiriyana sona kana kiriyo. Msadaro mdara. Man. Chuma siku. Bwana ndile nyotimbi mwangu. Anyoti achiyakanyanya. Anyotimbi achiyakanyanya. Anozeti pano mwekwa. Anoze uripo. Nozi kapu never empty. Bottle never empty. Tirakapedza atapuwa rimwe. Smart one to the bullet. Yeah. Smart Minox. Thank you. Digital family. Digital family. Yaman. One love. one love, one family, one You are the Jaja. original king. You know, one nation. Ame biere. Asisano nokudzoka mdara makastora cha ice kwa mfiriji. Mama muruna takusuwa. Masuwa ndefu, mateke nyadefu. Mbo uri kulipika nikombata, uri papa. Satanyoko, siure, msatanyoko. Boy. Bo. Yeah. Respect. Right. Madi Zokoto vakuenda kubasa Vamasipo papochulate kwavana mwe. Hevoyi. Saka naMad Minox Ghetto Crown King. So 50 yenyu vaMad Zokoto. Mira aubate. Kuno akira. Ghetto Crown amahwambi manje aya asazvamboitikezva vamwe vanopa zvavo vachipa vachita sei but iyi yakaipa iyi mahwambi ipe yemwedzi wese apa itangonzi chingweita sei chingweponchuleta muzvarana Iwe mari unoshandisa zvine musoro Zokoto naye. aiwa tiri kutaura kuti nango munhu ayo sha ndeyangu kaenda namwe ndikasashandisa zvine musoro namwe ndikaita sei ndeyangu asi zvine musoro vhese changoitwa changoti ngohupfu tongodyiwo sadza vaiziya asi ichi ndamboti ndangu Ghetto Crown King aiwa chimdarama kaipa amite mapfuura vanhu vese amafu apa muri mhene ya patapudzwa ipapo wedzerai mwari ngakuropafadzei aiwa Blangu. yes Iri boa man. Sharp. Aiwa heavy. Taiona mwana akuenda kuchikoro kunodzidza maita basa singaite mandigonera. Magona singaite ndakatopererwa ngachitodzingwa. Hadzi zvazvanetsa kuchikoro. Zvapapa kaipa. Akatodzingwa akutona ndakutoti akutogara pamba. Maita basa yenyu. Mukadzi waPoris. The Boris wife. This is Boris wife. The late Boris. Ndiwe mukadzi wacho. Mari yavo 50 yasvika. Saka iri boa ndika? Maita basa ava ndigonera. Unosara zvakanaka. Alright. Sharp. Maita basa.